A very good afternoon, Zimbabwe. My name is Ronald. Welcome to African Beyond Television Network, where we give you the latest trending news in the region of Zimbabwe without fear, without favor, or any bias. VaPostori for ED are under fire because other Mapostories are saying you did these things without consultation, and there is chaos from everywhere. Every corner is bringing headaches. And let us take a look at because they are not happy. So I'm going to play this audio so that you hear for yourself. Ndezvekuti vanhu havasi kurwisa nhau defense kana kuti purezidendi vasavhoterwe aiwa. Vapostori kana vachirarama vachinamata vanonamata vari under president wenyika, nokuti ndiye vanotipa pokunamatira. Nyama dzedu dzinotongwa naivo, asi tichitungamirwa nemweya. Ndosaka muchiona vachiuya kumasoro kuzotsvaga help kumweya, kwete kwatiri isusu vanhu. Zvino nhau payakavambira yakuita sekunge nhau iri kuita kunge purezidendi vari kuramba. Aiwa, vanhu havasi kuramba purezidendi, nhau vari kuramba nhau yamaita imini ana baba ekosi nana baba amhozi nevamwe avo. Nhau iyi ndeipi? Nhau iyi ndeyekuti makafoma kaorganization kenyu kesecret kamaiti imimi, muri masekiritari, machaimeni, matrezhari, chii zvisingazikanwe nevapostori. Mamine zvamaironga ikoko hapana akazviziva, mazvona. Saka zvadaro vanhu vaingonzwa neumwe kuti murida kurejista chechi chichi, right. Time paakubuda motikari dzakanyorwa kunzi vapostori for ED, vapostori for ED. Zvino vapostori ava vanomubvunzo kuti kuti vapostori for ED zvakatangira papi, nhau idzi dzakabva kupi, dziri kuenda kupi? Ndo pane mubvunzo nevapostori ipapo kuti zvavambira kupiko zvinhu izvi. Sei vanhu vangonzi nhindi ndiye trezhari, uyu ndiye chaimeni, zvarongwa kupiko? Isusu vanhu ava vari vapostori, isu tiri vapostori, takunzi tiri vapostori, taana chaimeni, tadai so, mazvona. Nhau idzo dzimanje ndedzekuti imimi manje sevanhu vasina kufunda makaita kaorganization kenyu kunge Chihure. Pezva zvinoita Chihure chinodai so, chinoti mukadzi anenge asingazive mwana, asingazive girlfriend, koberekwa mwana negirlfriend, panofa murume uyo yanditika, ndo panozouya mwana wegirlfriend iye manje. Vanhu vari nomusha vanotanga kutadza kuchema munhu aripo, vakutanga kuti kumwana yaabva kupi, ndiani anoziva chii, nokuti paitwa Chihure. Saka ndiri kuti kacooperative kenyika makaitana zvana chaimeni, masangano esako makaita sekunge Chihure, nokuti zvinhu izvozvo hakuna akazviziva. Dai maida kuti muite zvinhu zviri proper, kana purezidendi vakasvika kwamuri imini vakakutaurirai chichemo chavo kuti vari kutsvaga kuda kuvhoterwa kana kuti pane zvoda kuitwa, imi mungadai makaya nazvo kuvanhu. Azvona vanhu vogara pasi nyama dzavo nekwemweya machechese, kwete kuzongorekana maakubudikira maakuti vapostori for ED, maakuitisa vanhu zvinhu zvavasinganzwisise. Imimi hamuna kuve neorder yokutanga kuuya mukati mevanhu kuti vanhu ava muvaudze zviri kutaurwa napurezidendi, then vanhu vowirirana, then tove nechisungo chimwe chete. Ezvezvo zvaakuita sokunge vanhu vari kurwisa purezidendi. Aiwa, haisi nhau yapurezidendi. Nhau ndeyekuti imimi makaita zvinhu zvisina kunyatsokwana, pakuti imimi makaita tumusangano twenyu imimi tusina proper meeting nevamwe. Zvakafanana kuti government yatinayo, purezidendi obva anzwa kuti kune mumwe munhu ari kuda kuronga bate rake zvakaitirwa kuhotera private, munobuudza kuti vanofara nazvo here?
ndo zvamakaita imimi manje, zvokuti muri vanhu vakaronga kanhu tumamiting twenyu mega nemukangotanga kuti chairman imimi, asi imi tiinemi kuratidza kuti muri vanhu vari kuoposa. Mazvona makafanana neopposition church imimi mukati mejohani masi wechishanu. Saka opposition church haidiwe, kunodiwa chechi, kunodiwa ruling party. Saka Johani Maswe ruling party imimi manje mafanana neopposition party imimi mazvona muJohani Maswe chishanu. Saka president vedu ava ruling party imimi zvamuri kuita imimi mafanana nevanhu vanogona kungopanduka, nokuti muri vanhu vanofoma zvinhu zvenyu secret zvozvokwega zvati shutu muvanhu. Kana munhu uchida kubuda pachena unotaura nhau yako pachena pane vanhu vobva vamira nenhau yako. Kana kuti nhau yako yorambwa, zvinhu zvobva zvaenda pachena, kufanana nezvinoitwa napresident wedu. Imimi zvamakaronga muchitana chairman muchiunganidza masangano yese makaita sevanhu, asi hamuna kuzivisa vanhu vangoerekana mangoti nyuku vapostori for ED. Vanhu havasi kuramba kuti president ngaavhoterwe. Vanhu vari kuti zviri kubva kupi, ko zvese zvakavambira kupi kuti vapostori for ED, ko zvokunzi uya chairman ndiani akamugadza. Saka inhau yekuti vanhu vanoda kunzwisisa kuti vateere chinhu chavanonyatsonzwisisa kuti kubva kupi chienda kupi. Saka ndiri kuti Makaita Chihure nhau yenyu iyoyo yokugadzirana machairman masekretary chichicho, zvinhu zvenyu hazvina kujeka mukati mevapostori. Ndosaka muchiona zvisingatambirike. Uye dai hurumende yaida kusvitsa nhau yavo kuvapostori, yakatadza kokusvika nokuti yakasvitsa nhau yayo kumakumbo. Isu tine matunhu matatu, kana kuri kuJohani Masi wechishanu kuti nhau itambirwei, tine matunhu matatu Murehwa neGomodombo Shava kwazvakaperera, ndiko kwaifanira kutanga kwasvika nhau. Nhau ikasvika kumakumbo, musoro hautambire zvinhu zvokumakumbo mazvona. Saka imimi manje nhau yenyu iri kutadza kutambirika nokuti imimi hamuna masimba mukati mechinamato ichi, uye mukati mechinamato ichi cheJohani Masi wechishanu hamuzikanwe mazvona, hamuzikanwe. Kune mandimba echinamato ichi, kwete inini vari kumberi kwohoso hwedu isusu. Ivavo vakataura ivavo ndokuti zvisike. Saka inini manje muda kumanikidzira makaronga tunhu twenyu imi musiri chinhu. Zvakafanana nekuti munhu wokubhinga oya kwaHarare kuti ada kutaura zvinhu zvinomusoro, hazvitambirike. Mazva ndo zvamakaita imimi, kuti maudziwa nhau dzamakaudziwa, imimi hamuchasvitsa nhau kuvakuru kumadzisekuru echinamato. Imimi tuvazukuru toko, tuvazukuru checho makuda imimi kuti mumire kumberi. Hazvitambirike, nhau yacho haipasi. Ndosaka muchiona ndakati ndichitaura ndichiti handiti kuti inini ndini ndiri kuramba, asi ndiri kutaura kuti makatadza fomati yemaitiro acho kana masvikiro muvanhu. Nhau yenyu iyi haibudirire. Isusu hatisi kuramba kuti president ndewedu. Ayo president ndewedu, tinotomuvhotera president iyeye sevanhu tinotomuvhotera president ndewedu. Apinda panyanga ndiwo atinotevera. President ari panyanga anoteerwa nehurumende, izvi ndo atinotevera. Isusu tiri kungoramba chete nhau yamakaita imimi nababa Ekosi nanababa Amosi nevamwe venyu yokunonofoma kachibato kenyu kasingazikanwe nevamwe vapostori, kakungonyuka-nyuka kunge mwana wechihure so akuya pamberi pevanhu. Izvozvo ndo zvatiri kuramba chete. VaPostori for ED vachitaura, in fact VaPostori responding to VaPostori for ED saying that hatiteerere zvinhu izvozvo zvechihure zvamakaita, and they clearly mentioned kuti ivo vachateera president anenge asarudzwa nevanhu, anenge ari mutungamiriri wehurumende ndiye wavachange vachizoteera. And that is a clear message iyoyoyo yekuratidza kuti VaPostori for ED zvinhu zvavakaita were not agreed upon. And they also mentioned a very important issue kuti hakuna kwazvinosvika, hakuna hazvibudiriri zvinhu izvi. And this is what we always say, kuti
these are just people who are greedy, who decided to tarnish the image of the whole Mapostori sector. And they are now being exposed by their peers to say, Makaita zvinhu musina kuwirirana, magogodera chaivo varidzi vekereke. They are not aware of all these things. They are just hearing these things and zvakatangira kutsoka. So this is it, Team Zimbabwe. I don't know what you really think about this new development, this response to VaPostori for ED leadership. What do you really think about it? Because they've been discredited. Let us register to vote. Change is coming. As I always say, don't attack VaPostori because the people doing this are just few individuals vari pamberi vari kuzvimisikidza as the real vapostori, but ivo mapostori chaivo ndo atinoswera nawo tichimwa nawo tichigara nawo ayataura kuti ndezvetsvina zviri kuitwa izvi, mirai muone 2023. So iwewe do your part, register to vote and vote for change in 2023. Signing out, my name is Ronald Wekwamakusha.